Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Mfundisi? Yes, Pastor. Ndakasiya ndakukumbirai vateereri vachinzwa kuti nyaya dzenyu from Rome to the end. Zvaita kunge musina kunyatsopedza chidzidzo. Mauya here neimwe from Rome to the end. Ngo ndakataura kandiri pamhepo mfundisi. Dairi nyaya takaita kukona. No, vakakumbira zveshuwa Pastor. Ndosaka musoro wenyaya watinawo nhasi uri kuti from Rome to the end part 5. Thank you mfundisi. Thank you, sure. Right. Unoona patiri kudzidza nenyaya yeRome. Pataiverenga paya kuna Daniel 11 kuna na Daniel paibudisa pachena kuti pachauya Rome. Ndo ende chiro takazvikurukura zvikamu zvapfuura. Right. Kuti kutangira paRome ndo patinowana umambo hwepano pasi. Huchinetsana naJesu. Ende zvichitomenishenwa mubhaibheri. Kunzi achanetsana nemuchinda wesungano. Oparadza zvibayiro. No, pane chimwe chinhu chatoda kuti chijeke tisati taenda mberi. Kana tichiverenga kuna John chapter 1. Unonzwa zvichinzi Jesu akauya kune vake. Right. Asi vakamuramba. Ndizvozvo. Vari kunzi vake ava ndo vaIsraeri. Vechijudha. Ende zveshuwa vanhu vakaramba Jesu maFarisi. Nekuti ndo vakanga vakagadzirira vaitoverenga muzviprofita kuti Jesu ari kuuya. Ende anga Pilato paya akatoti mambo waJuu wevaIsraeri. But vakamuramba. Ende vaIsraeri ukatarisa pakunotongwa kwaJesu vanoti pamurayiro wedu munhu uyu anofanira kufa. Right. Handiti wazvona. Saka ivo vaIsraeri pamirayiro yavo vaiti kana munhu achinge akanganisa kutadza kunofanira kuti afe vainhonga matombo. Kutaka nemabwe kusvikira afa. Ndizvozvo. Handiti wazvona. But ukanga uchiverenga mubhaibheri unoona kuti pane a number of places dzavainhonga matombo opukunyuka. Jesu obva anyangarika. Nechikonzero chekuti nguva yake yanga isati yasvika. Right. Plus zvakare chiprofita hachina kunge chakataura kuti anourayiwa nematombo. Chaitaura kuti achaturikwa pamuti. Ndizvozvo. Saka nyaya yekuuraya nematombo yaitwa nevaIsraeri. Asi nyaya yekuturika pamuchinjikwa yaiitwa neRoman Empire. Ndo maurayiro avaita vanhu vanenge vakondemewa kunzi ava vatongerwa rufu. Handiti wapabata. Saka vaIsraeri chakasaka vazoenda naJesu kuna Pilato ndechekuti vanga vapasi peutonge hweRome. Correct. Saka vaiti ivo kana vakatongera munhu rufu asati aurayiwa zvinopasiswa zvinofanira kutosainirwa
nehurumende yerome. Okay. Ndosaka vakaenda naye kuna Pirato kuti vaenda naye kuna Pirato. Saka chiprofita ichi chaida bedzi kuti Rome ive involved. Ndochatotaurwa kakunzi ndo ichazonetsana nemuchinda wesungano. Saka ndo painonobudira ava vamuramba verudzi rwake vangadai vakataka nemabwe. Vangadai vakamutema nemabwe. But Roma ndo yaita muchinjiko. Ndo yaita muchinjiko. Yaita cross. Ende ndo yaifanira kupazisa kuti munhu afe. Saka vakaenda naye kunani? Saka zvamurutaura mune muri kungotsimbidzira bedzi involvement yeRome kana. Muri kungotsimbidzira kudaro. Maybe kuti zvidene pfungwa dzedu kuti tinyanye kuda kunzwa from Rome to the end. But pandakakukumbira last week apa majekesa zveshuwa. Right. Maita kumwe kwese uku, but muri kuona kuti makabva part 1 from Rome to the end, part 2, part 3, part 4. Muri kungoramba muchidzokorora mufundisi kubva kuRome ko to the end kwacho because topic yenyu iri kuti from Rome to the end. End wacho ndo pauri kuda paend. Zviratidza kuti hauna kunyatsokusvibata. Regera ugobvunza patinopedza uri kureya nhasi kana pasina kujeka pauri kuda. Asi mbotanga nekutiverengera Daniel 12 verse 9. Daniel 12 verse 9. Right. Iye akati, chiendako iwe Daniel, nekuti mashoko aya akavanzwa anokunamirwa chisimbiswa kusvikira panguva yokupedzisira. Now uri kuona kuna Daniel nyaya dzatiri kudzidza idzi dzanzi dzakakwidibirwa, dzakanamwa. Sealing. They are sealed. Yes. That's sealed. Kureva kuti something achispachena sechinhu chanamirwa memvuropo. Exactly. Anditi wazvona. Saka Daniel ari kuisirwa pachena kuti zvinhu zvako izvi zvakanamirwa izvi. Okay. Kureva kuti hazvisati zvakugona sekunge zvaputirwa memvuropo. Okay. Asi John mumwe wevadzidzi vaJesu akanyora bhuku razvakazarurwa. John. Ndiye akanyora bhuku razvakazarurwa. Rinobva ranzi bhuku razvakazarurwa. Kureva kuti zvinhu zvambe zvakakwidibirwa, zvinhu zvambe zvakaputirwa, asi zvaputunurwa. Mapanzo panotaurwa namufundisi watereri vari kuti maperero anoita bhuku raDaniel. Daniel akatoudzwa kunzi meseji dzese idzi dzakanamwa, they are sealed kusvikira nguva yekupedzisira. But bhuku razvakazarurwa rinotonzi zvakazarurwa kana kuti zviri revealed, revelation. Kureva kuti zvanga zvakanamwa zviya ndo zvaakuvhurwa kuiswa pachena. Ndosaka Jesu akasiya ati kuti nyaya idzi dzikujekeredze kudzoka kwangu endai munoverenga kuna Daniel. Right. Handiti wazvona. Saka Daniel akunyatsonzwisisika nesu vemazuva ekupedzisira kudarika zvaaita kare. Saka kutonzwisisa kwatiri kuita bhuku raDaniel isusu vatendi kutoreva kuti tava mumazuva ekupedzisira. Exactly. Handiti wapabataka. Pane zvimwe zvandoda kuti uone. Verenga kuna zvakazarurwa 13 vhesi ya 1 na 2. Zvakazarurwa 13 vhesi 1 to 2. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa, chine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Napamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine 10. Nepamusoro pemisoro yacho mazita ekumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo, nechigaro chayo cheushe, namasimba makuru. Now, takanzwa kuna Daniel kuti chikara kana kuti nyanga zvinoreva umambo. Yes. A beast or a horn, they represent a kingdom. Very good. Right. Saka panapa pane umambo huri kutaurwa. Asi mukacherechedza panzi chikara chacho kunge mbada. Mutumbi hanzo wangu wakaita sembada, tsoka dzakaita sedzebere, musoro seweshumba, choita nyanga 10 nemisoro 7. Right. Ukacherechedza panapa mubatanidzwa wezvikara 4 zvekuna Daniel 7. Exactly. Saka zviri kurehwa panapa naJohn ari kuti ndiyo semunyaya yekuna Daniel yatiri kukondinya nayo. Because Daniel 7 inotaura shumba, yotaura bere, yotaura mbada, neimwe yaivhundutsa ende ndo pane nyanga 7 nemisoro 10. Anditika. Wosaka zvakazarurwa 13. Paatotanga apa ari kuedza kureva kuti tiri kukondinya nenyaya. Tiri kukondinya naDaniel akasiya anama uya waka tanamanura manje.
Tikuenda nayo. Takuenda nayo. From Rome to the end part 5. Right. But humambo hwapa napa manje hwasiyana nehumwe humambo pakuti uhune kunamata mukati. Uchaona patiri kufamba nendima yedu. Alright. But pataverenga sofa panze hwakapuwa chigaro naSatani. Shato ikachipa simba rayo. Right. Nechigaro chayo cheushe. Right. Nemasimba makuru. Shato ndi Satani. Ndizozo. Saka heuno humambo huri kunzi hwakapiwa simba nechigaro naSatani. But iwo uchita zvekunamata. Miraoni dzikava zvako. Verenga vhesi ya 3 na 4 kaubva waverenga vhesi 8. Pana zvakazarwa 13 ipapo. Zvakazarwa 13 vhesi 3 na 4 nevhesi ya 8. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sewakakwadzwa kusvikira parufu. Asi vanga raifanira kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikatevera chikara. Vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Vose vanogara panyika vachachinamata, ivo vasina kunyorerwa zita ravo mubhuku yeGwayana yakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Right. Panapa pari kunzi nyika yese yakateera chikara. Yes. Nekuteera kwayaiita chikara yakanamata Satani. Zvikanzi nyika yese yakanamata chikara nekuti changa chapuwa chigaro naSatani. Okay. Anditwa pabata. Asi vainamata chikara ichi nevainamata Satani ndevasina mazita mubhuku raJesu. Satani ndiye shato. Ndiye shato. Akapa masimba chikara. Right. Kuri umambo. Because chikara zvinora umambo. Right. Satani akapa masimba kuumambo. Umambo ndobva wapiwa chigaro naSatani. Right. Nemasimba makuru. Right. Vanhu ndobva vakuchinamata chikara kana kuchiteerera. Right. Saka pakuteerera chikara vari kuteerera Satani apa chikara masimba. But vanhu vapava ndevasina kunyorwa mubhuku raMwari. Very good. Apa ndapabata. Very good. Verenga vhesi ya 11 na 12 tiri pachapter 13 mapabata here sequence yacho kuti chikara umambo uri kupiwa simba naSatani. Saka vanhu pavakuteerera chikara zvakangofanira kuti vari kuteerera Satani apa chikara masimba. But hanzi vanoteerera vacho ndevasiri mubhuku raMwari. Mati ndiverenge pana. Vhesi ya 11 na 12 nevhesi 15 pana Revelation 13 ipapo. Zvakazarwa 13 vhesi 11 na 12 nevhesi 15. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Chakanga chine nyanga mbiri seGwayana chikataura seshato. Chinobata nemasimba ose echikara chekutanga pamberi pacho. Chinomanikidza nyika nevagere mukati mayo kuti vanamate chikara chokutanga, chiya chakapora vanga rokuuraya racho. Verse 15. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamate mufananidzo wechikara vaurawe. Saka panapa hanzi pakamuka futi chimwe chikara chechitu. Yes. Chikara chechitu kureya umambo futi. Umambo futi. Exactly. Right. Zvikanzi ndokumanikidza vanhu kuti vanamate chikara chiya chakapuwa simba naSatani. Saka vanhu vese vari kunzi ngavachinamate. Right. Ndobva chikara chechitu chabatsira pakugadzira mufananidzo wechikara chekutanga. Kureva kuti chakaumba chimiro chakafanana nechimiro chaive neumambo hwekutanga uya. Okay. Handiti wazvaona. Ndokumanikidza vanhu futi kuti vapinde muchimiro ichocho. Okay. Handiti vapaona. Vanenge varamba zvikanzi ngavaurayiwe. In fact kuti pareruke pamati mufananidzo, image of the beast vateereri ingotora image sekubuda kunoita mufananidzo wako mumira. Mira riya ratinoshandisa tichizora mafuta. Zvinobuda mugirazi zvakafanana newe. Saka zviri kunzi chikara chekutanga chakagadzirirwa mufananidzo kureva kuti chimiro chakafanana neumambo hwekutanga. Chimiro ichocho chiri kugadzirwa nechikara chechipiri. Right. Thank you, Pastor. Verenga verse 7 unzwe zvichaitwa nechikara ichochichi. Zvakazarwa 13 verse 7. Chikapiwa masimba okuti chirwe nevatsvene nekuvakunda, chikapiwa masimba pamusoro pemarudzi ose nevanhu vose nendimi dzose nendudzi dzose. Now chikara ichochichi kana kuti umambo iwo hanzi hunorwa nevatsvene.
right. Handiti wapabata. Umambo hwokupiwa masimba naSatani unorwa nevatsvene. Chikara chekutanga ndo chimiro chacho. Ndo chimiro chacho. Zvekuti tikanzisamaraiza chikara chakapiwa masimba naSatani, zvimwe zviri kuwanikwa pachiri chinorwa nevatsvene. Pachapter 14 manjika yazvakazarurwa pavhesi 12. Vatsvene vari kutaurwa ndivanani vanhu vapi ava? Vatsvene. Zvakazarurwa chi? 14 verse 12. Zvakazarurwa 14 verse 12 vateereri. Ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Saka vatsvene panapa vari kunzi vanotenda muna Jesu. Saka pakunamata kwavo vachitenda muna Jesu vanochengeta mitemo yaMwari. Okay. Ndo vanonzi vatsvene ava. Handiti wazviona. Pana zvakazarurwa 12 pavhesi ya17 pane imwe pfungwa yatofanira kunzwa tisati tamboita break. Okay. Zvakazarurwa 12 verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Uri kuona shato ndiSatani ka? Hanzi akaitira hasha vanonamata vachitenda kuna Jesu nekuchengeta mitemo yaMwari. Chikara chaakapa masimba chakatsamwira vatsvene vanotenda vachichengeta mitemo yaMwari. Akarona kuti semuboka riri kushatirirwa naSatani ndiro semuboka riri kushatirirwa nechikara. Can I rephrase it? Manzwisira ndaita vateereri tiri pachidzidzo chiri kunzi From Rome to the End part 5. Umambo huri kuratidzwa nazvakazarurwa 13. Umambo unoita zvekunamata asi wapiwa masimba naSatani, wapiwa chigaro naSatani. Umambo uchanamatwa nevese vasiri mubhuku raMwari rekupona. But zvichaitwa nenzira ipi? Pane chikara chechipiri kana kuti umambo hwechipiri huchagadzira chimiro chakafanana nechimiro chechikara chekutanga. Chimiro chacho ndechipi? Chekumanikidza vese kuti vanamate nekutambudza vatsvene. Zvichaitwa nenzira ipi? Satani ndiye anotsamwira vatsvene vanochengeta mitemo yaMwari vaine kutenda kwaJesu. Ndo zvaakabva adyara mune chikara chekutanga hunova umambo. Pfungwa imwe chete ndobva yadyarwa muchikara chechipiri kuti chiite pfungwa yekutambudza vatsvene vanotenda kuna Jesu vachichengeta mitemo yaMwari. Saka Satani ari kuvenga vanotenda kuna Jesu vachichengeta mitemo yaMwari asi achizviita through umambo unobata nyaya dzekunamata. Ndangoedza. Yes. Saka chimwe chinhu chiri kubuda ndechekuti mumazuva ekupedzisira pane kunamata kunobohwa Satani. Okay. Kunde kwekutenda muna Jesu munhu achichengeta mitemo yaMwari yakakwana. Izvozvo zvinosota Satani. Saka pachaita maboka 2 evatendi. Pachaita vamwe vanobohwa Satani. Ndo vakanyorwa mubhuku. Ndo vanenge vari mubhuku reGwayana. Right. Vachazonotonga naJesu. Koitawo vamwe vanenge vachiti havo zvechechi asi Satani ari hepi navo. Kureva kuti vanogona kungotenda muna Jesu vasingachengete mitemo, kana kuti vanogona kuchengeta mitemo vasingatende muna Jesu. Satani ivava anoafarira. Regera timbonzwa kambo. Tiri pachidzidzo From Rome to the End part 5. Let's
amen, hallelujah. City, amen, hallelujah. City, amen, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Sobonana, lesindobon, ezulwini, likababa, sotabelelu, hallelujah, sotabelelu, hallelujah. Jehova, nakashika kuna Jona, simuka uyende Ninive. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu From Rome to the End part 5. Toda kutenda. Yes. Ngatifambei pastor. Toda kuti tiverenge ndima idzi dziri nhatu pastor. Zvakazarurwa 14 vhesi ya8 mugotiverengera zvakazarurwa 18 vhesi 1 to 4 naDaniel 5 vhesi 1 to 4. Dzese dzakabatana. Ngodziverengai dzakabatana. Pane pfungwa inobuda imomo yatoda kuti vateereri vaibate. But musakanganweka kuti tinoda kuti mutisvitsewo to the end. Tiri ndo kwatiri kutorarira chaiko. Alright pastor. Yes. Zvakazarurwa 14 verse 8. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti, rawa Babylon, guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kweupombwe hwaro. Zvakazarurwa 18 verse ya 1 to 4. Shure kwaizvozvo ndakaona mumwe mutumwa achiburuka kudenga ane simba guru. Nyika ikavhenekerwa nekubwinya kwake. Akadanidzira nenzwi guru achiti, rawa Babylon, guta guru, yava nzvimbo munogara mweya yakaipa, nenhare yemweya yose yetsvina, nenhare yeshiri dzose dzine tsvina dzinovengwa, nekuti marudzi ose akawa newaini yekutsamwa kweupombwe hwaro, nemadzimambo enyika akaita upombwe naro, nevatengesi venyika vakafuma nesimba rekuzvirasha kwaro. Zvino ndakanzwa rimwe izwi rinobva kudenga richiti, budai mariri vanhu vangu, kuti murege kuwadzana naro pazvivi zvaro, mugorega kupiwa madambudziko aro. Daniel chapter 5 verse ya 1 to 4. Zvino mambo Bheshazari wakaitira madzisha ake ane churu chamazana mutambo mukuru. Akanwa waini pamberi paivo vane churu chezana. Zvino Bheshazari wakati abatwa newaini, akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama neyesivheri yakanga yabviswa nababa wake Nebhukadhinezari patemberi yaive paJerusarema, kuti iye mambo nemadzisha ake nevakadzi vake nevarongo vake vanwe nayo. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaive paJerusarema. Iye mambo nemadzisha ake nevakadzi vake nevarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemabwe. Panapa pari kutaurwa zveBhabhironi. Kuwa kwayo kana kuti kuputsika kwayo. Ndobva panzi zvakare pane waini inoshandiswa kudhaka marudzi. Right. Ndobva pabuda pfungwa yekuti Mwari ari kuti muBhabhironi iri kuputsika mune vanhu vangu. Hanzi budai mariri vanhu vangu. Anditi wazviona. Saka kana pakunzi kuputsika kweBhabhironi. Right. Ndosaka wazoona tadzokera kunoverenga kuna Daniel 5. Musi wakaputsika umambo hweBhabhironi. Okay. Kuti titore clue ikoko. Alright. Inotibatsira kunokinura zvinhu izvi. Ya, chete kungoti Mwari vakatokubatsirai munogona kunyatsoisa mawedza acho. Isusu patinenge tichidzidza tine mabhaibheri echirungu. Pfungwa yekuti ukaona kuna zvakazarurwa kwanzi Bhabhironi, wotadza kuziva kuti zvinorevei. Unotsvaga dzimwe ndima dzemubhaibheri panotaura zveBhabhironi nekuputsika kwayo. Saka tinenge tichiti muchirungu zvakaitika kuna Daniel 5 is type. Zvakutaurwa kuna zvakazarurwa tinoti antitype. Kureva kuti unonokora zvakaitika kuBhabhironi chaiyo yaive literal. Zvinodzidzwa ipapo ndozvokubatsira kunzwisisa zvakutaurwa kuBhabhironi yazvakazarurwa. Ndaona muchiti kii kuitora wonokinura ndopandada kunzwira itsitsi ipapo. No, haita zvako. Ndosaka uripo kaspe. Saka uri kuona manje tikaenda musi waparara Bhabhironi. Yes.
yakaparara kuine bira. Wanga ungori mutambo wokufara. Right. Vachirumbidza vamwe vaMwari. Paine waini yainwiwa inodhaka. Waini chaiyo. Chaiyo. Waini iyi yakapedzisira yakunwirwa mukapu dzakabva kuJerusarema. Mutemberi yaMwari chaiye wekudenga. But mapanzwa here patonzi waini yakanwiswa madzishe vaivepo vakawanda vatotaurwa namba yacho vaitosvika ku1000. mati makapu angachi makapu akatorwa kutemberi yaMwari kuJerusarema naNebukadnezar paya ndobva awisa kuBhabhironi. Right. Anga akachengetwa nguva yese. But musi uyu kwakatorwa makapu aya. Makapu aya aisishandiswa kunamata Mwari wekudenga. But musi uyu akatorwa ndobva adirwa waini inodhaka. Ndobva yanwiwa kuchinamatwa vaMwari vasiri chaivo. Sorry Pastor, unokondinyaya nechidzidzo hazvinei nechidzidzo zvinongodinetsa panyaya yekunwiwa kwedoro. Rinowedzera kunaka here wachinja magirasi. Because zvaakaita apa kunenge kwaitwa kusotesa kuti vanwa vadhakwa kwakuchiti endai munotora midziyo yemuchechi iyoyo yaMwari wekudenga ndoyandodaisa doro kunge ari kufikisa kunge kusotesa. Satani anokudaro kana usiri kugaidwa nemweya waMwari unoitiswa zvisina basa. Saka ndobva vanotora waini iyaya ndobva vanwa. Vari kuinwira mumidziyo inoshandiswa kunamata Mwari wechokwadi. Waini inoshandiswa pakunamata vaMwari vasina kuzika. Inodhaka iyi. Handiti wazviona. Saka pane kunamata kuri kuitwa. Musi waparara Bhabhironi. Kunamata kwacho kunonotitore pane zvaMwari wechokwadi, kunotorawo pane zvavaMwari vasiri vechokwadi. Zvosanganiswa mudariro rimwe chete. But eventually kuchinamatwa vaMwari vasiri. Vasirivo. But patorwa zvinenge zvechokwadi. Nezvenhema. Saka toona manje ndo panotsanangura chinamati chemuBhabhironi. Kanamatiro kemuBhabhironi. Kuti Bhabhironi isati yaputsika chaiyo. Vakaita mutambo wavainamata. Ndobva vazanganisa zvechokwadi zvaMwari nezvenhema. Saka kana ukanzi kunamata kwemuBhabhironi kwakaita sei? Muchidimbu unongoti kunamata kwemuBhabhironi kunamata kunozanganisa chokwadi nenhema. Chimiro ichocho iBhabhironi. Saka pari kunzi rawa Bhabhironi hapasi kurehwa any geographical location. Uku chatoo chiprofita. Chiri kunzi ongororai zvakaita kuti Bhabhironi rekare ridonwe. Chimiro ichocho chekuzanganisa chokwadi nenhema. Ndo chiri kudedzerwa here kuti budai marira. Saka chimiro ichocho manje kana matiro kakadaro idzidziso dzakadhivaniswa chokwadi nenhema. Saka dzidziso idzodzo dzinodhaka vanhu pakuti dzinononama pfungwa dzevanhu. Vanhu vofunga kuti tiri kunamata Mwari. Kandi marudzi ese akanwa. Saka waini papandima yekuna zvakazarwa batsirai vateereri chine chachi. Idzidziso manje. Yadzidziso. But waini yenguva yaBherishaza yaitova doro chairo. But uku manje yadzidziso. Saka pari kunzi vakanwisa marudzi waini. Vanhu vakapiwa dzidziso dzakazanganiswa chokwadi nenhema. Ndobva vadhakwa nedzidziso dziya. Handiti wapabata. Saka Mwari anobva ati budai manje pakanamatiro kakadaro. Vane shungu dzekunamata Mwari ngavabude ipapo. Chienda pana zvakazarurwa 14 uverenge vhesi 9 na10. Zvakazarurwa 14 vhesi 9 na10 tiri muchidzidzo From Rome to the End part 5. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu akatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiyewo achanwa waini yekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pevatumwa vatsvene nepamberi peGwayana. Panapa pari kutaurwa kunamata chikara. Kana kuti kunamata mufananidzo wechikara. Kana kuti kugashira maki yechikara. The beast, image of the beast, mark of the beast. Saka zvinhu zvitatu izvi zviri kunzi chunhuhwani. Nemamwe manzwi munhu anogona kunamata chikara. Akafanana neari kunamata mufananidzo wechikara. Akafananazve nemunhu ane
mark yechikara, chiratidzo chechikara ichi. Saka chinhu 1 vanogona vanhu 3 umwe. Saka machoice ese aringopiwa naSatani but chiri chinhu 1. Okay. Handiti wapabataka. Right. Chiverenga manje inyaya dzekunamata dzatiri kutaura nadzo. Hadzisi saka nyaya iyi iri kunzi beast. Image of the beast, mark of the beast. Tiri kuterritory kwekunamata. Inyaya yekunamata. Haisi nyaya yegeography. Haisi yeagriculture. Haisi yehistory. Kana kuti yehealth. Kunamata. Ndokwatiri. Ndo nyaya iripo iyi. Alright, Pastor. Right. Chinzwa manje pachapter 14 ipapo ka verenga vhesi ya6 na7. Zvakazarwa 14 verse 6 na7. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika nemarudzi ose, nendudzi dzose, nendimi dzose, nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Nekuti nyaya dzatiri kukurukuraka inyaya dzine chekuita nekunamata. Right. Mutumwa wekutanga pangiro zinhatu idzi dzine special message ichapeta nyika inoyi. Anobva ati kana makunamata namatai Mwari akasika denga nenyika. It's okay. Handiti wazvoona uchaona kuti nemhaka yei pachiitwa chidaidziro ichi. Mwari ari kuti budai mubhabhironi. Mune kunamata kunozanganisa chokwadi nechisiri chokwadi. Kunamatwa kwaMwari chaiye naMwari asiri chaiye. Budai. Handiti wazvoona. Nemhaka yei Isaiah 14 verse 13 na14. Isaiah 14 verse ya 13 na14. Iwe wakati mumwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu cheushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yemativi ekumusoro. Ndichakwira kumusoro kwemakore, ndichazvienzanisa newokumusoro-soro. NdiLucifer ari kutaura mashoko aya. Asati azodonha, asati adzingwa akunzi Satani. Dambudziko rake nderekuti ari kuti ndoda kunoinzana naMwari. Aida kunoinzana naMwari. Kachidzidzo chatakabvita chekuti Satani ane nhomba yekunamata. Ane have yekuda kunamatwa iri serious. Ndiyo yakamudzingisa kudenga iyoyo. But muchiona kuti vanhu pavanotaura zvaSatani, Pastor, even kwamuri vateereri, Satani kashoma kuti tinomuassociata nenyaya yekunamata. Vanhu vanenge vachifunga chinhu chiri kudimbura vanhu misoro, chiri kunwa vanhu ropa. Muri kuona pfungwa yacho chiri kukonzera hondo, but character iri kutobuda yaSatani atoratidza kuti kwaanonyatsoda kufield kwake chaiko, muground maanotonyatsoda kupinda muground mekunamata. Have ainayo unoziva inotyisa kastori. Verenga Mateo unzwe chapter 4 verse ya 8 na 9. Mateo. Ndopa unoona kuti Satani idzenga chairo. Verenga unzwe. Mateo 4 verse 8 na 9. Diablos akamuisazve pagomo refu akamuratidza ushe hwese hwenyika nekubwinya kwawo. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Ari kutaura naJesu, musiki wedenga nenyika. Ndiwo ari kupromisa kuda kupa zvinhu zvacho zvaakasika iye. Ndipo unotonyatsoona kuti pane dzungu rakakura raainaro. Language yawafana. But point yenyu ndainzwa kuti Jesu ndiye akasika zvese. But akuti ndinamate ndikupe zvawakasika. Handiti urikuda kunamatwa chete. Ane haviri serious. Saka iye manje shungu dzake dzekuda kunamata ndo dzakamudzingisa kudenga. And atrayazve. Saka mumazuva ekupedzisira atiri manje akatozoona kuti nyaya iyi kuti ndinamatweka regera ndinoseta ndiri muchechi. Pataverenga paya akagadzira chigadziro, ndiye akagadzira cheya. Ndobva agadzira cheya yeumambo hwechechi. Handiti wazviona. Ndobva aita kuti muKristian chechi manje aswesa chigaro chake imomo muchechi. Right. Kwakuita kuti chechi manjeka iite zvinodiwa naSatani. Handiti wazviona. Yenza anamatwa manje. Saka saka hachangonamatwa ari kusango ukwa akunamatwa nemuchechi. But panonetsa kapasita kuti ubva wazonyatsoziva kuti iyi chechi cheya yakasetwa naSatani iyi haina. Ndosaka tiri kudzidza kuti tiwane chenjedzo. Ndoda kuti ubate zvinhu izvi patabva nenyaya. Panzi pakunamatwa panoti chikara. Kana kuti mufananidzo wacho. Kana kuti maki.
vanhu vanenge vachiita izvi ukanamata chikara wakafanana ari kunamata mufananidzo wakafanana neane maki yechikara chinzwa unzwe manje kurava kuti maki zvanyanya kujekera vateereri vedu tichishandisa zvidzidzo zvatakaita kumashure chikara vateereri vanenge vakabata chimiro chakapinda chechi munguva yemadhakeges yaane muzinda kuroma maybe pasati pajeka ndepemufananidzo nemaki pari kunojeka asi chatoda kuti tibate panapa ndechekuti nyaya yechikara mufananidzo wacho kana maki yacho zviri munyaya dzekunamata ipapo correct anditika chiverenga Exodus 31 verse 16 na 17 Exodus 31 verse 16 and 17 naizvozvo vana vaIsraeri vanofanira kuchengeta sabata varangarire sabata kusvikira kumarudzi avo ose ive sungano isingaperi chiratidzo pakati pangu nevana veIsraeri nekusingaperi nekuti Jehovha wakaita denga nenyika namazuva matanhatu akazorora nezuva rechinomwe akasimbiswa. Now uri kuona Mwari anoti iye kune vanondinamata vaya vanga vachinzi vatsvene vaya vanotenda muna Jesu vachichengeta mitemo ari kuti vanondinamata inini vachitenda kuna Jesu vanofanira kuchengeta mitemo yangu pakuchengeta mitemo yangu vanofanira kuchengeta sabata remusi wechinomwe wevhiki nekuti ndini ndakasika handiti pabataka saka obva ati iyoyo ndiyo saini ndiyo maki yandinoisa pane vanondinamata kureva kuti panyaya dzekunamata Mwari ane maki yake yaanoisa pane vanomunamata ndosaka wakaona manje Satani paakauya muchechi akasvikoita kuti pamitemo yainzi inochinjwa nechechi yaiya akabva ananga ipa mutemo une maki yaMwari ndobva abvisa ipapo saka pamutemo iwoyo manje because maki yaMwari isabata remusi wechinomwe wevhiki maki yechechi isabata remusi wesande handiri kuona saka Satani anonyatsoziva kuti kana munhu akanamata asingachengete sabata riri kudiwa naMwari ari kusvotesa Mwari asi afadza Satani. Pastor, vateereri tiri pachidzidzo from Rome to the end part 5 toda kuti timbonzwa kambo but patichadzoka pastor ndoda kukubvunzai panyaya iyi because inini ndichida kuti pajeke pekuti Satani akaseta cheya yaakaita kuti igarwe nechechi kuitira kuti shungu dzaainadzo dzekunamatwa dzibva dzawanikwa achidzipiwa ndobva akushandisa zvinhu zvitatu: chikara, mufananidzo wechikara, kana kuti maki yechikara inova mark of the beast. Saka nendima yemazoverenga ine chekuita nesabata iyi pane pandoda kuti mundibatsire inini pari kunge pari kujeka but ndoda kutoti ndizoti ndingabatsirane nevamwe sei. Regai timbonzwa kamwe. Muchingamidza yavateereri tichienderera mberi nehuruguro yedu from Rome to the end part 5.
Right. Nyaya yandaida kubvunza yes, mufundisi pamwe inogona kutodaro ichinetso vateereri. Zveshuwa tiri kudzidza zviprofita zvemuna Dhanieri nazvakazarwa. Jesu ndiye akatotidzidzai kuti muite information yekuziva mazuva ekupedzisira. Right. Inini ndiri kuzvibata mufundisi kuti haugone kudzidza nyaya idzi dzega dzinotokudzosa panyaya yekutenda muna Jesu nekuchengeta mitemo yake. Nhoroondo yacho yese inobva yatoisa pachena kuchinjwa kwakaitwa mitemo yaMwari. Zvikuru sei mutemo wechipiri nekuti zvino vanhu vakutosununguka kunamata pamberi pezvifananidzo nekupfugama pazviri. Nemutemo wechi4 wesabata raMwari rezuva rechinomwe wakachinjwa zveshuwa raakunyanya kushandiswa nevatendi vakawanda izuva rekutanga kwete rechinomwe. Right. Zviri kundijekera ende nhoroondo yacho iri kunyatsoti nemo but pangaitwa sei pastor pakuti kuvateereri zvinopedzisira zvaakuita kunge inini neni tiri kudhizaina zvidzidzo izvi kuti zvipedzisire bedzi zvadzoka panyaya yesabata. Because kunyange nhoroondo ichisa pachenaka vateereri vanogona kuti kwese uko kwamujekera kwana Tiberius Caesar nekuchinjwa kwemitemo nekudzurwa kwedzimwe nyanga Christian Church ichitonga kumadark ages kunenge kwakati kwakajeka kuvateereri. But pakunodzoka pamitemo yaMwari yatanzwa kuti inovengwa naSatani pane kakukiya mabhureki kekuti panotanga kunzi Pauro anoti takasunungurwa, vakorosi vanoti. Saka chiri kundidisturba pastor ka ndoda kuzwa kuti pangaitwa sei because even ukaenda kuna vakorosi nekuna Pauro madzidza futi zvairehwa na Pauro uya. History yese yekudzidzwa kuti Babylon, Medo Persia, Greece, 10 kingdoms of Roman Empire, nyanga 3 dzadzurwa mitemo yadaika zvinenge zvadzidzwa zvabatwa. But the moment yainonosvika nyaya iya painotitungamira kuenda pamitemo zvinoita kunge zvadzidzwa zvese zviya zvabatwa zvekuchinjwa kwemitemo zvinoita kunge zvakochonorwa mupfungwa. Munhu anoita disarm kuzvirasa obva anoti Pauro anoti. Pane imwe here remedy pastor yekuti zvingabatsirike sei pastor? Unoziva kuti mavara emubhaibheri Caston kana zvichinzi vanhu vakadhakwa newaini yemubhabhironi. Ukamboona munhu akadhakwa akasumuka so achida kufamba kuenda anonatsoona kuti nzira ndeiyi but nekuti akadhakwa unoona achitsika kumatama enzira achitsika iye achida kuenda kumberi. Handiti wazviona? Saka vanhu vauri kutaura usafunga kuti havadi kunamata, vanenge vachitoda asi nekuda kwekuti dzidziso dzacho dzakavhenganiswa insachewe yekuti dzidhake pfungwa. Handiti wazviona? Saka kutotatarika kwavanenge vachiita ikoko. Aiwa ndiri kukunzwisai muri kutaura samufundisi because inzwai pastor muri mubhazi vese varimo vari kuti wakomana mutyaira ari kumhanya zvekuti kwatiri kuenda togona usasvika 2 hours vanhu vese vari kukomborera mutyaira ari kudii ari kumhanya then kwazokumberi uku robuda murodhi ropidiguka vanhu vaya vanga vachiti mutyaira ari kumhanya wochinzwa vachiti moti tingarege kuita accident pano panapa pakashata panapa vachinja kuti kwese ukwengwanyazva kuti chikonzero mutyaira ari kudii ari kumhanya but pazoitika accident yobvenza ipo pano pakashata. Ndopandiri kutika nhoroondo yenyika iri kuisa pachena from Babylon, Medo Persia, Greece, Roman Empire, ana Augustus Caesar, divided Roman Empire, kuchinjwa kwemitemo yaMwari mumadark ages kwese ikokoko munenge zvakakujekerai mese muri kufamba mese. Yepano pakunoti honai chimiro chaane nyika vanhu vasiya sabata raMwari inobva yanonzi kwete Pauro anoti. Ndopandiri kuti kaswichi kanoitwa nevanhu akapasita amenoti muri kundinzwisisa. Ndiri kukunzwisisa. Zvazvinoita ndezvekuti usakangama kuti tiri muhondo. Ende hondo yatiri mukati mayo ndeyemweya. Ende Satani kana achinzi akaswesa chigaro chake muchechi hapazi kutambwaba. Satani anotorwisa inyaya yahombe iyoyo inotoda kuti patinenge tichidzidzaka isusu ngatizare neminamato mumwoyo. Chero nemi vateereri teererai zvidzidzo izvi muine minamato mukati memwoyo nekuti ihondo yemweya. Satani haatodi kuti munhu apukunyuke ipapo. Alright pastor. Pavhesi ramatipezira rataverenga riya sorry ikukudzosa iriya ranzi naizvozvo vana veIsraeri Exodus 31 ya verse 16 vanofanira kuchengeta sabata varangarire sabata kusvikira kumarudzi avo ose ive sungano isingaperi chiratidzo pakati pangu nevana vaIsraeri nekusingaperi nekuti Jehovha wakaita denga nenyika namazuva 6
akazorora nezuva rechinomwe akasimbiswa. Maybe ndatoti pamwe ndingosheyawo nemi ndinogara ndichibvunzwa futi apo kunzi but sabata kari kutonzi nderevana veIsraeri. Saka inini zvimwe zvandakatoonawo pandimai maybe zvekutoti imimi vateereri mucherechedzewo pari kunzi hongu vana veIsraeri ngavachengete sabata chive chiratidzo nekusingaperi, but bhaibheri rabva rapa reason rikati nekuti Jehovha wakaita denga nenyika nemazuva matanhatu akazorora nezuva rechinomwe. Saka ipapo pega vateereri panobva paratidza kuti haingave nyaya yevaIsraeri chaivo, vaIsraeri panyama, nekuti handivo vega vakasikirwa denga nemazuva matanhatu. Aminoti mapaono pari kujeka kuti kana zhinzi Mwari akasika denga nenyika, panyika hapasi kugara vaIsraeri chete. Saka zvinobva zvakuratidza kuti nyaya iyi kana chikonzero chiri chekusika kwaMwari ndeye vanhu vese vakasikwa. Hatifambe hedu mufundisi. Toda kutenda iro bhaibheri futi Pauro anoti kuna vaGaratia nekuna Roma, Israeri ndevanotenda. Ukangotenda watowo mwana waAbrahama wamuIsraeri. Ndokudzidzisa handei pana zvakazarurwa 13 verse 15 kuenda pa17. Zvakazarurwa 13 verse 15 kuenda pa17. Chikapiwa masimba ekupa mufananidzo yechikara mweya, kuti mufananidzo yechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamate mufananidzo yechikara vaurawe. Chinomanikidza vose, vaduku nevakuru, vafumi nevarombo, vakasununguka nevaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rwerudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapa anogona kutenga nekutengesa, asi iye ane chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Panapa pari kutaurwa nyaya yechikara, mufananidzo wechikara, chiratidzo nemake yechikara. Right. Chikara chatiri kudzidza panapa utungamiriri hwechechi yemakristu, chimiro chayaive munguva yemadhark ages. Ndizvozvo. Chimiro chakaita sei? Paive nenyaya dzekunamata, poita nyaya dzekushandisa simba kumanikidza vanhu, simba rezvematongerwo enyika, kumanikidza vanhu kuteera dzidziso dzemuchechi. Saka chechi yakanga isingachashandise simba revhangeri kuparidza kuti vanhu vagashire voteedzera. Yanga yakuti zvainodzidzisa kana vanhu vazviramba poshandiswa simba rekuvamanikidza kusvikamuchira. Saka chimiro chakadaro ndo chimiro chakapinda chechi mumadhark ages. Saka pari kuzonzi mufananidzo wechikara, chimiro chichaumbwa. Kana nekuti mukatarisa nekufamba kwenguva machechi akazoenda achiwanda, vanhu vachitiza vachienda uko, vamwe vachinotanga dzavo uko, vamwe vachinotanga dzavo. Pazvaitika zvinonzi protestantism, kuita kunge vaiti izvi zvamuchechi hatichadi, vachibuda vachidaro. Right, very good. But nekufamba kwenguva manje patiri kudzidza kuri kunzi machechi aya akamboprotesta aya, akatiza aya, achazonobatana. Ndo zvino vavarirwa nemubatanidzwa wemachechi. Kana achinge abatana, anotsvaga zviri common pakati pavo, oti ngatisiyei zvatakasiyana mazviri, tingotsvaga zviri common. Saka kana vabatana manje vanoumba dzidziso, but dzimwe dzidziso dzacho mukati madzo mune zvimwe zvisiri chokwadi sezvachinobuda mubhaibheri, zvakada kungofanana neBhabhironi. Saka ndonyongano iya yatati chidzidza muchikamu chokutanga iyai. Right. Saka zvazvinoita manje ndezvekuti kana vakudzidzisa pachasvika nguva yekuti vanhu vanenge vachinyatsoona kuti panapa handizvo zviri kutaurwa nebhaibheri izvo, handiti wazviona. But machechi akasiyana siyana aya abatana, oti iwo zvatiri kuda kufamba nazvo ndezvizvi. Vozoona kuti kune vamwe vachazviramba, vanenge vazviramba vaya. But handiti yagara here ndo maitiro aMwari ekuti Mwari akapa munhu freedom of choice. But chimiro chatiri kuenda machiri manje, kana machechi abatana, abuda nedzidziso dzawo, pakaita vanoramba, machechi achaenda kune zvematongerwo enyika kunotsvaga simba ikoko.
sezvaiita chikaranguva yemadhaki ages, sezvaiita chechi mumadhak ages. But izvi kana muchidzidza muchiprofita zvinonzi zvichanyanyisa kunobudira kuamerica. Why? Nekuti ndiyo headquarters yemaprotestant churches. maprotestants akabuda muchimiro chechechi nguva yemadhaki ages, Right. maheadquarters mazhinji acho ari kuamerica, Right. nekuti vaitizira kaikoko vachitiza kushungurudzwa kwaive kueurope. Right. Saka vachanotsvaka simba kuhurumende yekuti zvavari kudzidzisa kana zvarambwa vanhu varohwe kana kuti varangwe kuchishandiswa mitemo yenyika yehurumende. Aiwa pastor, akuona tiri mustudio kudai vateereri vari kutonzwaka, muri kurehera kuti tingasvike pakuti ngavatoteerera bedzi vagashire zvatataura. Right. Verenga 2 vaTesalonika 2 vhesi ya 3. Ayo manzwa here mubvunzo ndaunzwa mubvunzo wako. Sorry, ndakuda kudzosa rimwe vara ndakambotaura kare rekuti barbaric, kuti zvaiitika mumadhaki ages, those were barbaric times, kuti chechi yaitonotsvaga masimba kunana empire yekuuraya nekupanicha vasiri kuteedzera chechi. But we are now living in an enlightened world ka. Zvakadaro zvekuti hatingatarisire kuti vechechi vabatane nevematongerwo enyika panyaya dzekuti paitwe masimba ematongerwo enyika kumanikidza vanhu kana matiro. Ndakunzwa saka ndiri kukupa vhesi 2 vaTesalonika 2 vhesi 3. Pane chinhu chandoda kuti uone chakaitika muchechi kudhara. Alright. 2 Thessalonians 2 vhesi 3. Ngakurege kuva nemunhu anokunyengerai nemutoo upi neupi, nekuti harisvike kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nemunhu wezvivi, mwanakomana wekurashika asati amboonekwa. Paul ari kuti iye nyika inoyi haizogume, Jesu haadzoke kana kusina kumbotanga kuonekwa chimiro chekurasika muchechi. Handiti wazviona? Chechi ibude padzidziso dzaMwari. Saka ukatarisa munguva yemadhaki ages, chechi yakabva pachokwadi chaMwari, yaakudzidzisa zvisiri izvo, vanhu vaakuzviramba. Ndopa yakachitora shamu simba rezvematongerwo enyika kumanikidza manje. Saka chinzwa pana 2 Timothy 3 vhesi 1 kuenda pa5 na 1 Timothy 4 vhesi 1. Musakanganwika ndiri kuti ndaunzwa mubvunzo wako 2 Timothy 3 vhesi 1 to 5. Zvino uzive chinhu ichi kuti nemazuva ekupedzisira nguva dzekutambudzika dzichasvika, nekuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateerere vabereki, vasingavonge, vasati vari vatsvene, vasina rudo chairwo, vasingadi kuyanana, vanochera vamwe, vasingazvidzore, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka, vanonyengera, vasingarangarire, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari, vane mufananidzo bedzi wekunamata Mwari, asi vakarasha simba rako. Ufuratire vanhu iva vavo. Ibva waverenga 1 Timothy 4 vhesi 1. 1 Timothy 4 vhesi 1. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Saka pana pari kutaurwa manje mumazuva auri kuti iwo mazuva ano atiri vanhu vangaite zviri bhabhariki here. Pari kunzi nebhaibheri chinhu chichakurumbira mumazuva ekupedzisira, vanhu vanenge vachienda kumachechi asi uri mufananidzo bedzi wekunamata, zvinodiwa naMwari vasingaite. Saka chimiro sechakapinda chechi mumadhaki ages, chekuita zvekunamata stereke asi pasingaitwe zvinodiwa naMwari. Saka kana chimiro icho chichaitika manje ichi, ndo chinozokonzera kuti vanhu vanenge vachidzidzisa chimwe chinhu chikuru chichaitika mumazuva ano atiri, ndechekuti mitemo iya yakachinjwa nechechi mumadhaki ages, zvikuru sei mutemo wechina wekuchengetwa kwesabata une maki yaMwari. Mutemo iwoyo pachatozosvika nguva yekuti vanhu vachanzi munofanira kuchengeta sande, vosiya waMwari. But kuchaita manje vanhu vanenge vachiti but bhaibheri rinoti. Handiti wazviona? Kana zvadaro manje ndo panochizoenda mubatanidzwa wemachechi uyawe kunotsvaga masimba ezvematongerwo enyika, kurova nekuranga vari kuramba dzidziso dzemuchechi.
It's becoming scary. Anditi wazvaona manje. Saka kana chimiro ichocho chasvika manje, panenge pagadzirwa mufananidzo wechechi yemadhark ages. It's a mirror image. Zvangofanana nezvaive kumadhark ages. Right, no image of the beast. Asi iri kunobudira pamaki yamwari inosota Satan. Maybe kana ndakunzwa ipastor, zvamuri kutaura zviri kumberi izvi, manzwisiro andaita, kana chikara chiri original, chimiro chechecho madhark ages, chakapiwa chigaro nemasimba naSatani. Right. Then kozoita mufananidzo wechikara, kozoita maki yechikara. Hazvisi kureva here kuti nyaya dzese idzi ndedzaSatani? Ipapo wasamaraisa zvakanaka. Because chechi payakapuwa chigaro nesimba naSatani yakachinja mutemo waMwari. Right. Mutemo uya wairi kuita temba nawo ndo une maki yaMwari. Saka iyo yakugadzira maki yayo, but maki iyi ndeye ari kuituma, ndeyaSatani. But hamusi here pane njodzi manje pamati nyaya yeimage of the beast ichanobudira zvikuru sei kuAmerica? Hapana dambudziko riripo. Chandiri kureva dambudziko, ndaona nguva dzedu dzafamba. Ndiri kuteedza cheni yacho kuti ane nhombe yekunamatwa achiudza vanhu kanamatiro kari opposite zvinodiwa naMwari ndiSatani. Right. But ndiri kuona cheni yacho kuti akatanga ari muchikara, muchimiro chekumadhark ages. Right. Zvoita kunge ari kususukidza nyaya yake yopinda muimage of the beast kusvikira asvika pamaki yake chaiyo, mark of the beast. Saka America inopinda papi? Ndo umambo hwakazotevera, ende ndo kune maheadquarters emaprotestant ese. Saka mazhinji acho. Saka pakubatana kwavo vanotsvaga simba rehurumende, vanonoritsvagira papi? Nekuti America inenge ine influence panyaya dzezvematongerwo enyika mupasi rese. Toda kuti muone vateereri. Maybe advice yandingatokupaiwo samufundisi. Right. Pamunofundisa pastor, vanhu vakasagamuchira dzidziso yenyu, musashandise chisimba. Maybe kana ndanzwa chidzidzo ichi mushe, because ndikutorai kuimagine kuti chechi yokumbira masimba ehurumende kuti tokumbira enforcei kuti tinamate so. Saka ndati nditange nemi muri padhuze. Vateereri, mufundisi vachakupai mafone numbers ekuti mushandise kuti muwane malinki ekuti mupinde mumawhatsapp groups ane zvidzidzo zvimwe zviri kumashure zvinobatsira kuti nyaya idzi dzinyatse kujeka. Chidzidzo chedu nhasi changa chichiti from Rome to the end part 5. Mufundisi wangu achinyanya kutenderera zvikuru sei papati yekuti to the end yemazuva ano ekupedzisira. Kwandiri ndaona chidzidzo ichi iri yambiro. Ameno kuti kwamuri maona sei. Mufundisi, ipai vateereri mafone number. Tibatei panhare dzinoteera vadikani 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kune mwika Kandinzwe Eimi motiti Dinoku Otungamira